muri bwanji achimwene? Bwino muri bwanji wachikulire. Aiwa ndiri bwino kumene kwajaka dzina langa ine ndi mkolekole wa Mash West. Nakumvani mkulu wanga nakumvani. Ndiani anonzi Washington Zakaria? Washington Zakaria ndiye ari kutaura pari zvino. Vangade endera mbere yenyu. Washington Zakaria ndiye ari kutaura pari zvino. Washington Zakaria akazvarwa kuMashonaland West ikoko. Vakawanda vanogona kudenga vada kuziya kuti pari kutaura kunzi Zakaria apa. Zakaria uyu Washington anokama here na Nicholas Zakaria? Ichokwadi Nicholas Zakaria ndakavaona ndibaba kurova kuti ndibaba mukuru kwandiri. Saka ndo mamira zvakaita pana Washington Zakaria na baba Nicholas Zakaria. Tinoona kuti imimi muri kutanga zvomanzi izvi Washington Zakaria. Zvii zvakakusukumidza iwewe kuti utange kuteera matsimba amudhara? Ipapo apo ichokwadi mafunzo zvakanaka zvakangoitika zvinhu I think zvanga zviri muropa kana kuti zvinhu zvakagara zvanyorwa naMwari. Saka ini ndiri kumatracks sofa ndo kwana ndichishandira ndiri saka zvaingouya ndichingonyora ndichingoita sesere pai yakazoti gore ra2021 ndo pandakazosvika ndakati mudhara ndine zvandinazvo izvi ndakagadzira izvi ndira kupindawo mazviri zvingaita here vakati aiwa zvakanyora izvi zvinoita hapana chatinotapudza kana sei ngatitenge kuita basa ndo pandakatanga kuita kupinda mune zvemumhanzi kuti taakurekodha. Muchitanga zvokurekodha mumanzimi kamuneti kambo aka ndekakaita kuti kakusunde kuti murekodhe dzakawanda kambo kakuti chii? Kari kangu iri pamaabhwa mangu. Izvi zvingagona kundinetsa kuti ndikapi nekuti dzanga dzakangowanda dziripo kuti idzi neidzi dzanga dziri pamwoyo nokuti sezvinhu zvandanga ndichiita zvese kwandiri zvanga zvakangondinakira. Toziya Washington kuti chinhu chese chine zitaka. Chikwata chenyu imimi chamunofamba nacho chinonzi chii? Chikwata changu chandinofamba nacho chinonzi Junior Kings. Kureva kuti chine vechidiki vega vega? Ingoriwo zita hayo kuti Junior Kings sezvo tiri vadiki tiri majunior Kiyama nokuti ndinofamba ndiri mubrand yeKiyama saka ndakangotowa Junior Kings. Saka ina vadiki vega vega ndino vakuru vamakandikurira imomo muchikwata saka ingoriwo zita kungoti Junior Kings. Tide nangara ipapo Washington pane kamwe kambo kako kanenzi akalongozi. Vazhinji vakanzva kutowa moyo vakatetekera ikakako ipapapo chinonzi akalongozi chawaidoma apa chii? Ndatenda akalongozi zvinoreva kuti anzvadzi. Saka ndanga ndiri mukutsiura anzvadzi dzedu kuti anzvadzi kana wapinda mumba nemurume wakapuwa naMwari angava chidhakwa angava ari murombo angava akadii usazofunga zvekunze nekuti unogona kusiya chiri nani uchienda chiri wese. Ndosaka maizomaita akazoti sikizi dzikakuruma munyumba usatawira panja kuva kuti tsikidzi dzakakuruma uri mumbaka vanhu vari mugumbenzi usatize panze nekuti tsikidzi hadzikukuwadza nditi dzongorumawo zvokungorwadziwa sochimuka wakanaka manje ukazobuda panze uchiti tsikidzi dzandiruma mumba uchasangana nebere ichabva yakuruma zvokuti watate watofa. Bantu vane meseji yapinda panapa Zakaria anzi iyi yaweka asaka chokwadi zvipo ndezvemarudzi Nicholas Zakaria wamatracks futi apa mwana ateera tsimba ramudhara. Aiwa chokwadi ichocho aiwa tiri kuzamawo kuti tipinde mazvire tiri kutotangawo kutozama kuda kuona kuti zvichaita here asi nini chishuwo changu ndekuti ndezvekuti zviite. Semuimbi toziva kuti munesangana nezvidewanda zvidesiyana siyana munombokwanisa here kunangawa musiita malive shows? Malive shows I think kumashuroko ndine 2 ndikamboita nenhau yekuti izvo zvinhu ndakuza ndiri truck driver saka ndikuunganidza zvokushandisa kuti no kana tatanga malive show adhimire adhikumbire tinenge takuita zvinhu zvedu nokuti unongozoti basa rekukumbira aitembewi unogona kuzoti kunokumbira kuna nhingi uchisvika yakuishandisa apo uchida kurima unofa nenzara. Takatarisa ipapapa Washington Zakaria kune vakatetekera vamwe vatowa moyo fani nokunzoti shuwa Zakaria antoone mwana akutoteedzera matsimba ake ungati sanyauro here kabodzi
kanhengerekini ka freestyle kunzwa kuti uyu musambo wosungura wakangoenderana newamudhara Nicolas Zakaria. Okay, ndinotenda ipapo I think tinogona kudzoka pane amanga mataura echewa iya kuti I think ndiyo mataura kuti vazhinji vangachifarira kana kuti vari kuinzwa kuida. Saka iyi manje inonzi akalongose kandu niwe kabanja nikulimba mtima mukazi pampando mamuna pampando banja palibe ndo manje. Aiwa zviri kunzvika zviri kutetekereka pakare payapo Washington Zakaria ko vangada kukubata vangakubate panhamba dzipi vanzva kuti watowa moyo tida kuti mukurukudza kana kuti tida mbomuti muchinda yambotisanyaura vangakubate panhamba dzipi? Right, number the WhatsApp platform yangu inoti 071 970 5656 izo ndo the WhatsApp izo. Dzekufona direct ku 0773 368 639. Aiwa ndaisa manja Washington Zakaria nokunge ndiri kukurukudza newe pano pa Platinum FM uye nezuva ridenaka. Ndinotenda mukuru wangu maita basa nechido chamaita nekundirangarira kuti ndigone kusangana neruzhinji rweZimbabwe vazive kuti kune munhu anonzi Washington Zakaria and sevarungu vedu vachatitsigira ndovanotonesa kumberi kuti tsvaga kwavanenge vachiita ndokuraramisa kwatenge chiita umhuri nevatinenge tichishanda navo. Aiwa ndapasa kutenda pakare pa Diamond's Juice.